Mukoma Greatman vagara kuExquisite Cars vakamirira kunzi vainde kunoona Victor Royal Mint wasvika pakuvakumbirira, uku maMighty Warriors akaperekedzwa namafans ayo akazoita stranded kuPretoria Police Station vakamirira kuti vangawanawo transport inogona kuvaendesa kumba. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. So Greatman akaona kuti nyaya yacho yoramba yongomudarika, akambokumbira gore riya wheelchair asi haina kuuya ndokubva yazotengwa naOlinda. So 3 days ago vakadecide ivo kuti vazvikumbirire nenzira yakanaka, vakangoti afternoon family and friends itai picture iri risvike 10k muone kuti havangondipewo fortune here zvavari kuita vamwe. Ndobva vaisa picture raSeWicknell vari kupostori vakagara pamota yavo yamaona iyo. So vanhu vakabva vasvitsa 20,000 likes zvichibva zvangonzi naGreatman guys takungomukira kuenda kuExquisite tonogarira ikokoko nekuti mota yedu inogona kungonzi enda unoona Victor. So pakabva pangoita silence. Ivo SeWicknell in as much as vakategwa and all havana kunyora anything about Greatman. The last post yavakaisa yanga iri twins Sean naCollins Mnangagwa avo takaverenga story yese nekureba kwayo tichifunga kuti maybe kuzasuku vachanzi please go and see Victor munotora ameno kuti mota dzipi, but aiwa kwakangonzi double blessing, happy birthday to you. Vamwe vakati nhai Greatman kwadarireiko watozvivengesa shamwari, vanhu vacho havadi kuti mumanye movaindira mberi uye kuti mufambe nengoro dzinoyera. Ipo paya pana Olinda ndo pakatokanganisika ende musakangamwe kuti murume uyu naOlinda vanovengana zvekudaro, saka maybe vari kutoti iwewe tengegwa naOlinda yeye since aizviita mbinga. Vamwe vari kuti yauinayo yoyo nhaiwe hausi kugutsikana nayo here. Iye akati ko isusu chero tikadya nhasi handiti mangwana tinongoda here kudya, tiri kungozvikumbirirawo mota. Ko iwewe uri kupinda papi? Ko kana dene munhu achikumbirirawo mudzimai wake haungazivi ka guys. So so many people were actually rooting for Greatman kuti awanewo mota. Pane vakabvunza kuti nhai mukoma Greatman license munayo here zvamuri kupusha kuti mupiwe mota? Ivo vachibva varesponda ndokuti mukomana aratidza ari kudriving school achiratidza kuti zvinhu zvese zviri kufamba negwara. So ati iye kuExquisite Car uku ari kungofanhogarira mota. Asi chanyanyotyisa vanhu ndechekuti SeWicknell vanogona kungodecida kuti ivo handiswe pakona sezvakamboitwa pana Levels zviya. Because Levels paakataura kuti mukoma inini ndinosiridza one naFantan, there is no Fantan without Levels, akabva anzi ini ndinopa munhu wandinoda. Vapedza ipapo vakabva vapa mudzimai waFantan mota vakati haundiudzire zvekuita nemari yangu. So tiri kungoti susu Greatman ka please do not get hurt nekuzama laki. Yes, we wish you the best, but panogona pindurwa neimwe nzira. Kungoti munhu wacho ari unpredictable. Mai vaya wanwe kunyatswa kuVictoria Falls vakazongopuwa mota. Tiri kungoti susu kana zvichiitirwa Cloud yacho ngaitikewo pana Greatman. Ndo zvatiri kungotaura senyika kuti ngazviitike pana Greatman because we are rooting for him guys. Tinotodawo guys kuti maybe dena aenda kwababa Chipaga handiti anomirira arikoko kuri nani, maybe anongonzi ndaundora yakwaya iye abva angotaura kuti ari kuda zveExquisite inoshanda nemota hono. Alright, so Royal Mint amukumbirirawo akati wedwe dee magonawo mabatsira Greatman. Chero akwa, chero fiti kana munadzo, kana ikaita makumbo 3 kana ichiwaniko. Ameno munodzikotserawo sehope muchiona vakadaro vasiri kubatsirika, asi muchinotutsira pane vatinofungidzira kuti vari right. Ndo mashoko aRoyal achikumbirawo kuti chero mukamuwanirawo kamota kadiki amenoti kanoika kaunhu kanonzi kachiko kabajaji kekuti angokwanisawo kuenda mberi emuitirawo something pane kuramba muchiti chapreza mudzimai wake vana zvese nembudzi dzese dzekumba kwavo dziwanewo something. Tiine vanhu vanenge vana Greatman who are in need of cars.
then zifa yati iyo haizvipindi zvevanhu vari kuPretoria, havana kuenda andazifa, vakaenda nekuti vanoda kuenda kundosapota. So zvakaitika ndezvekuti masapota akaperekedza maMighty Warriors ndokubva vazovasiya pavakapinda kucamp kuSouth Africa, vakabva vasara ndokumirira bhazi ranga ranzi richauya kuzovatora, but bhazi harina kusvika nenguva. So ipapo pakaitika misinformation nekuti vanhu vakati isusu ko zifa yatisiya sei, isusu we are supposed to be covered by them, but zifa iri kuti aiwa guys handizvo zvakaitika. So they released a press statement yakanzi iyo the Zimbabwe Football Association is deeply concerned about the well-being of Zimbabwean fans currently in Pretoria and acknowledges reports circulating on social media regarding their situation. While we empathize with their plight and appreciate their unwavering support for the Mighty Warriors, we must also address the misinformation surrounding this matter. Zifa wishes to categorically state that it was never responsible for the travel arrangements or logistics for these supporters. The fans in question made their own travel plans and liaised directly with the transport providers who facilitated their journey to Pretoria. At no point was Zifa involved in coordinating or financing their trip. While we regret the difficulties they are facing, we urge all affected individuals to engage directly with their transport providers for a resolution. Zifa remains committed to the growth and development of Zimbabwean football values and passion of our supporters. We will continue to focus on our mandate of promoting and managing football in Zimbabwe, ensuring that our national teams are well prepared and supported. Ndokubva kwanzi the end tinokutendai. So vati ivo imi muri vanhu vakuru guys, makati muri kuenda kunosapota muchishandisa mari dzenyu netransport dzenyu, you cannot get there mavastaki mobva mablema Zifa guys, muri vanhu vakuru. So as adults please make your own arrangements zvakare zvekuti muchaona bhora sei, muchafamba sei, please be in touch with your transport more continue zvenyu guys. Chero kumabhuza chaiko kana tichienda kunoimbira matimu edu isu tinozvitimbira netsoka takananga takagurira takapinda nemunzizi tichienda. Kana mabhuza apedza bhora rondopera isu totofana tagurira kudzokera kumusha. Hatitombonetsana nekunzi kwai rori yekwa Matigimu ndo iri kusenga vanhu bodo. Isu hatizvipindi, isu tinoziva nzvimbo yedu kuti isusu chatafambira kusapota uye tafamba ne2 series takagurira namasango. Izvi zvavazoita zvekuti Zifa inofanira kuvaitira something, aiwa handizvo. So yes, at least vari police station they are going to be safe, but pakaipa welfare yamafans iri mumaoko ani, iri mumaoko eZifa here kana kuti you do this at a personal level. So that was clarified, it was very clear kuti muri vanhu vakuru, zvigadzirirai accommodation, zvigadzirirai transport, munotevera bhora nekuti munorida. Asi Zifa yati iyo their mandate is to make sure kuti bhora riri kuenderera mberi, my players are well catered for. Vainosapota chiko guys, kwakazara mazimbo kuSouth Africa uko. Dei vasiyana nazvo. Vakangoti mi muriko kuSouth Africa, imbirai timu dzedu, zvaingofamba zvakanaka. Isusu tokontinua tichizvichikira derere, kana vahwina tonovagamuchira, something like that. There was no reason yekuti muvaperekedze muchiimba kubva Harare makagara mumabhazi muchisvika Crosabait Bridge. Guys, hazvidi kudaro. Thank you for watching and do leave your comments on what you think.